Tira zvakanaka tiverengerwe shoko raMwari kubva kubhuku yaJohn. Ngatitange kuna 1 Corinthians chapter number 2 verse ya 14 tigoverengerwa kuna Romans chapter 8 verse 1 to 5 na John 3 verse ya 8. Handei pana Romans chapter number 8 verse 1 to 5 weshona ndiverengere iyoyo. Zvino munhu sezvaakaberekwa haagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti upenzi kwaari haazvinzwisise, nokuti zvinonzwisiswa namweya. Handei pana Romans chapter number 1 verse chapter number 8 verse 1 to 5. Therefore, no condemnation now exists for those in Christ Jesus. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu, vasingafambi nenyama asi nomweya. Ngatitorei mirayo yechirungu apedze kusvika pa5. Because the Spirit's law of life in Christ Jesus has set you free from the law of sin and of death. What the law could not do since it was limited by the flesh, God did. He condemned sin in the flesh by sending his own Son in flesh like ours under sin's domain, and as a sin offering, in order that the law's requirement will be accomplished in us, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. For those whose lives are according to the flesh think about the things of the flesh, but those whose lives are according to the Spirit, they think about the things of the Spirit. Hallelujah. Rechishona. Naizvozvo hakuchina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu, vasingafambi nenyama asi nomweya, nokuti murayiro womweya woupenyu muna Kristu Jesu wakandisunungura pamurayiro wezvivi zvorufu, nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nemurayiro pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama, Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nemufananidzo wenyama yezvivi nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama, kuti zvakarehwa nemurayiro zviitike matiri, isu tisingafambi nenyama asi nomweya, nokuti vari mumweya vanofunga zvomweya. John chapter number 3 verse 5, you skip 6, 7, you read 8. The wind blows where it pleases, and you hear. Verse 5 first. Jesus answered, I assure you, unless someone is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. 8. The wind blows where it pleases, and you hear its sound, but you don't know where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit. Rechishona. Verengai. Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu asingaberekwi nemvura nomweya haangagoni kupinda muushe hwaMwari. Mhepo inovhuvhuta painoda napo, unonzwa izi rayo, asi hauzivi painobva nepainopinda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadaro. Dzokororai verse 8. Mhepo inovhuvhuta painoda napo, unonzwa inzwi rayo, asi hauzivi painobva nepainoenda. Mumwe nomumwe wakaberekwa nomweya wakadaro. Hallelujah. Mwari varopafadze vaverengi veivhangeri. Nhasi ndoda kutaura nenyaya yandiri kupa musoro wekuti zvinhu zvomweya. Munhu achiberekwa pane a lot of arguments dzinoitwa when people are born again. There is also a lot of arguments about history, predestination, things like evil and avenging spirits, things like family cases, things like family ties. Zvinombofamba sei
unonzwa munhu achitaura kuti dzinza rekwakati, mhuri yekwakati. Kana taakupinda muzvinhu zvemweya, pane dimension inonzwisiswa nevanhu nemalimitations anorarama vanhu maari kana tichifamba the power of the flesh. Munhu ariberekwa nembereko yemudzimai, achiberekwa munyika yevapenyu, ane the carnal man ataurwa kuna Corinthians wekuti uri semunhu wenyama zvauri, une mamwe malimitations aunorarama maari. That's why muchiona kuti upenyu hwatinorarama physically hwakakontrolwa spiritually. You can be controlled by someone powerful spiritually. And when people see you, they see the natural man, wavanoona the naked eye. Iyeye munhu iyeye anenge achifamba munatural haana any other power. Ari nyore kumuchengeta, ari nyore kumutuka, ari nyore kumuitira utsinye. Ndosaka uchizonzwa Bible richiti Balamu na Baraki, varume vaviri, mumwe muprofita, mumwe ndimbambo. Varume ava pakutenda kwavo, mumwe ndimambo, mumwe muprofita, asi mumwe wacho mambo anotenda kuti kana ndichazorova vanhu mumhepo, ngavatange vaiswa muruoko rwangu mumweya, nekuti kana ndisati ndavabata mumweya panyama havabatike. Ndinofanira kuzoenda kwavari ndapedza navo mumweya ndonozadzisa panyama. Ndosaka uchiona mambo Baraki vachiti kuna Balamu, chienda iwewe utange watuka vanhu avo. Ndosaka uchiona kuti kana marriage yakushekwa havatange kuunza makuhwa aiwa, vanotanga vaenda kuchikuva kana kumweya yetsvina, wotanga vati tipeiwo mukomana tidhile naye. Kana vakapihwa mukomana in the spiritual, ndopavanotanga kukuudza kuti mukadzi wako ane hutsvina. Why? Nekuti wadhiliwa newe mumweya, matorambana kare mumweya, izwi rese razotaurwa panyama raakushandika naro. Kune munhu andiri kutaura nezvake. Ndosaka vanzwa zvichinzi the spiritual man. Kwandaverekesa kuna Romans, kuna John, inoti munhu wemweya akafanana nemhepo. Unoinzwa ichivhuvhuta asi haugoni kunzwisisa kuti mhepo iyi yabva kupi uye iri kuendepi. Why? Apinda mumweya haachabatika panyama uye haugoni kumukontrora panyama. Why? Ane kwaapfekedzwa zvemweya. Ndine munhu andiri kutaura nezvake mavana. The carnal man. How do people curse you? How do people fail in life? Unozwa kuti even mari chaiyo, unobata mari so mumba, baba namai, mari muri kuibata, asi kuti muchizoona chayatenga nechairi kuita mumba, hapana. Sei yaramba kuita zvinhu? Ine kwayakataurirwa zvemweya. Saka kana yapanyama haichanetsi. Saka vanhu kudhila newe, that's what Jesu achitaura achiti, zvandakubva pakati penyu ndichitakura simba raikuchengetai ndichiri pakati penyu. Chiregai kubuda muJerusarema kusvika mapfekwa nemweya. Why? Vari panyama vakomana ava havana kwavaienda nekuti nyika yaivabata, but pavakazopfekwa nemweya manje, kuronga kwevanhu panyika hakuchagoni kumira pamberi pavo. Vane tsika yekupinda nekubuda vasinganzwisiswe kwavabva nako uye kwavari kuenda. Why? Vapfekwa nemweya. Pane munhu andiri kutaura naye mangwanani, unonyatsoona kuti pamwe pacho ndiri kuedza nemaoko, so uri kushanda nemaoko, uri kushingairira nemaoko, haurari, unoshanda, but kuti zviendeke zvaramba. Why? Ukagara munatural unodheererwa nemunhu wese wese uye unobatika nemunhu wese wese. Zvinhu zvemweya upenzi
kune vasingatendi. Because kuti uzvinzwisise kuti ndoda kuenda kuna mufundisi, ndinovataurira kuti kune munhu ane mari yangu asiri kudzosa, kana kuti bhengi rakabata mari yangu, unoti mufundisi vane chekuita here nezvemweya nezvemari. But mari iyi manje inogona kugara yakabatwa munatural kana kunoshanda ichibuda muspiritual. Kana muspiritual inogona kuuya kwauri, but kana iri munatural inorambidzwa. That's why uchinoti vafundisi pamwe pacho ivo havana chinobatika chiri pavari, but pavanosvika unoti ndataura izwi iwewe chienda. Zvavari kuita vari kukubuditsa munatural wokupinza palevel iri spiritual inonetsa kustopewa nevanhu. Mainterview anotoitwa akapera kare, either makaihwina kana makailuza, maringe nezvakataurika mumweya uye maringe nezviri kuitika mumhepo. Kune vanhu vanoroorwa vakarambwa. Unopinda marriage wakarambwa kare. Why? Pane izwi rakagara rakataura kuti ngaaende zvake musikana, asi anodzoka. Ende uchiona musikana achisvika kuya, pamwe pacho unozoti pane pamwe pekuti ndaizvifunga ndichitanga kushanda chipinda muno muSouth Africa, ndaipinda kanga ndisati ndanzwisisa chinhu chekuti mari iri spiritual. Ndaifunga kuti mari iri physical ende inowanikwa nekuronga. Ndakanga ndisati ndazarurirwa kuti vafundisi vane chekuita pane zvemari. Ndaifunga kuti vafundisi ndeve kutidzidzisa kuti tiite unhu, tidzikame, asi zvemari hazvinei naho. Unoza pamwe pacho ndichitanga kuita tumadhiri, so waitaurirana nemunhu kuti ndipe madocuments aya ndikugadzirire planning, project plan, zvese magandi chart macho ndikuitire. Unongozoona munhu uyazi haana kuuya. Unenge wamboudza kamudzimai kuti panopera svondo ndofunga pakangoya ka 2000. Unoona ka 2000 kai hakuna kuuya. Apa unenge waonererwa pasvika waenzi kuti bikai mapoketi matatu ehuku, tichagadzirisa svondo risati rapera. Apa uri kushanda, uri kuphysical. Mai wobva wabika, makazoti chii nenyaya yemuriwo. Iwe kuti uchataura kuti kuya kwatakateyariwa harina kuzobata, pamwe pacho kunonetsa. Unoza kutaura positive news kuri nyore, kudeliver negative news kunonetsa. Maona profesa vatambura kutaura nyaya yezvikwereti pano, but zviziviso zvese izvo vanga vasikakakami. Pavazosvikapo vanga vakukakama murume mukuru kunge asakambomira pamberi pevanhu. Chinoitika bad news dzinonetsa kutaura, but good news dziri nyore. Kusvika uchiti mama mwana vamasununguka, everything was okay, taakukuendesai kuwadi. Kwakasiyana nekuti tine urombo. Haibudi nyaya yacho. Can I repeat this? Haibudi. But ndakazonzwisisa. Ndaenda kumwe musi kuHedobek kukembi. Pakauya umwe doctor, he was not a pastor. Akati iye kana akuda mapatience ane mari, anotaura namufundisi wake. Inini handisi kutsvaga, ndingoti vaya vane mari vaya ngavangouya ndimbovaitawo body check vasiye mari, havasi kurwarawo. Munhu anogona kungotinwa ari kwari kuti ada kungoonekwa kuti mazina angu ari sei. Pane munhu auda kutopiwa mari, ongosvika onzi aripo consultation 450, mari yatodizva yasara, zvinhu zvichitodi tichipfuurira pamberi neupenyu. Ndopandakazonzwisisa manje kuti kana makuita zvinhu mukazviita paflesh, unonokwana pachirongwa chemadzibaba, wonokwana pachirongwa chemadzikoma, wonokwana pachirongwa chemadzining'ina. Ndopaiona kuti mari yainetsa kubata, but mudhara akandibatsira. Pandakabva ikoko ndakatanga kuita secret conversations namufundisi wangu. Tadedi pane munhu wandiri kutaura naye, zvikabuda pamwe towana 10. Waiona kuti mudhara akati, mudhara wangu anoti kana kunamata vanhu vanosiyana, ini ndoti ndakutaura izvi. Mudhara wangu anoti kana kunamata kusinganyadzisi, pfugama pauri ipapo uise ruoko rwako pamusoro ndinamati. Hana basa kuti uri mumo here, kana uri mumeeting here, kana kuti uri muchii, kana kunamata kusinganyadzisi, iwe pfugama pauri ipapo, ini ndise uisa ruoko rwako, ini ndonamata ndiri kunoko. Ndakaona kuti tuminamato tuzhinji twavaindiitira ndichienda kumameetings twakatanga kushanda. Mari ikatanga kubatika. Ndopandakaona kuti okay, when you do your things, pazvinhu zvese zvinoitwa nemunhu pane chinhu chinonzi mweya
unokondrora madestinations. Unoziva kuti musiyano wekugara mumba nekubuda, umwe uri kuti musi wamaita heated argument nababa, ungoti mufundisi nhasi kuno hatisi kutaurisana. Mufundisi ungoti rega nditaure izvi. Unongoona mumwe munhu kana anga akafunda Mwari akuti tiri kudya here nhasi. Wotoona kuti mweya uya wadi waenda, kwazouya umwe mweya wakasiyana newanga uripo 2 minutes ago. Muri kunzwa. But kana mweya, so what am I saying? The natural man ane limitations. Jesu akatouya panyika before Old Testament munhu aigona kurarama achienda to the priest, but pavakazouya muNew Testament vari kuti mweya ngaachigara mumunhu, munhu arege kuva limitations epanyama. Pano makambotaura akati, to those that believe everything is spiritual. Muri kunzwa. Umwe munhu akambonditi mwe musi ndiri kunamatira mai vaipinda mulebha, zvikanzi lebha ine chine kunamata. Ndikati iwe, Mary akakonziva kwabva munhu kudenga, Elizabeth akabata pamimba kwabva munhu kupi kudenga. Nyaya yemimba haina kutanga nevanhu, yakatanga naMwari vachipa chirevo, vakati mudzimai acharwadziwa nemimba, kureva kuti denga rine chekuita nekutakurwa kwemimba. Saka mimba ine chekuita nedenga, kana yabata inosuma denga, zuva rainobuda inosuma denga, ikasadzikama inosuma futi chidenga. Why? It is spiritual. Nemwana ari kubudamo achisi chigubhu kana chi2 kg chesauti, munhu ane mweya waMwari. Saka zvese zvinoitika pakutanga kusvika pakupera zvine chekuita nedenga. Waimbozviziva here izvozvo? Kuna umwe ari kuti hanzi kune dzimwe nyaya dzisinei nevafundisi, kune dzimwe nyaya dzisinei nemunamato. Poto chaiwo ndakadzidzisa umwe munhu ndikati, iwe mapoto chaiwo anonamatirwa. Izvi nda kubobatsira vana mai tisati aenda kumusangano. Poto dzako kana usati wadzinamatira, ndosaka uchiona murume wako achimwa supu kana mashanya kumba kwevanhu, anonanzva ndiro sokuti kakakaka murume mukuru so achimwa supu kumba kwevanhu. Unoona kuti murume uyu anakirwa nechikafu, achiita kunanzva munhu. Ukaona akananzva sekunaka kunge achakumbira second. Why? Poto dzekwamaenda dzine denga, dzekwenyu dziri flat, hadzina nyasha. Ndosoona kuti ukapedza kubika akadya anoita chirungurira, kwewamwe anonyatsodzikama. Sandipewo mvura, I feel like nausea. Ipoto dzisina denga, dzakagarwa nemweya wetsvina. Ndosaka murume wako achidya sadza rekumaindastiri anouya akazvimbirwa kudai, dzekumba kwenyu dzine mweya yetsvina, dzoda kunamatirwa. Kumbonyengeterera ndiro chaidzo dzisati padzinouya mumba ngadzinamatirwe. Izvi ndichitaura kudai, ndinotorevesa kuna ana mai vandiri kubatsira. Ukaenda nemurume wako kumba kwavanhu, tarisa kuti unti anosiya here. Asi anotsenga nemabhonzo ehuku kuatswanya kuati shwa. But kwenyu kumba anodzosera nhango 4-5 mundiro dzirimo, hadzidyiki, hapana zvedenga. Zonza baba wekumba kwangu, unenge wakungonyaraka uchitarisa. Akapedza yakobva nhonga mundiro mako. Ende pese pamunoenda kumba kwevanhu haarambi chikafu. Unoisa pane dzimwe nyasha dzekuti kana usati warangarirwa naJehovha haudzioni. Imbotarisai hama dzenyu dzamunofamba nadzo muone kuti dzinodya sei kana maenda kumba kwevanhu. Usazomutsunya kuti ndiwo waitarwa namufundisi. Ndiri kukubatsira kuti kana mona even stubbornness ine madzimai chaiwo. Iwe wako mukadzi pane vanhu vanokuti iwe ukwani. Pane vanhu so mai ningi daita zvikanzi baba ningi mukwani. Iwe wotoona murume mukuru kuti vari kutamba havo. Chaitika chii? Pane chinhu chinonzi when you start to pray, life yemuKristu haigoni kuva nemasegments kuti this segment is spiritual, this one is not spiritual, this side is spiritual, this one. Kana tapinda mumweya, tagara mumweya, zvinhu zvedu zvese kubva kuva Bhaibheri rinozwanza richitaura richiti kana taakunonamata vari kuIjipita, hatisiye vana, hatisiye mombe dzedu, hatisiye kana hwamda, kana taakukwira gomo tinononamata Mwari nezvedu zvese. Ndaiudza vana vangu vanoimba papraise worship kuno,
ndikati pamuri kutamba kuno praise team mukawarairwa kurega kunamata kuti kuimba kwenyu kuzare nemweya, muimbe zviri natural. Kuimba zvekuzodzwa nekuimba zvetalent zvinhu tu zvakasiyana. Ukaimba zvetalent usina kuzodza, uchitamba uri pano uri mudzimai wevanhu, unosenderwa mameseji chaiyo kuti amai makanaka nemwana ari kumatinzi, hauna chizoro, wakareruka. Muri kuenderera? But umwe paari kuimba achitamba semujaivhi, vanhu vari kuzara nemweya vachitaura nendimi. Muri kuenderera? Chasiyana chi? Mese muri kutamba, mese muri paota, but umwe akapfekwa nemweya wenyama, umwe akapfekwa nemweya waMwari. Ndo musiyano wamaita. Kunorima munonorima mese, kubasa munoenda mese, but waenda nemweya upi? Ndichine vanhu here mangwanani, pamuri kubuda mumba mabuda nemweya upi? Makafambiswa nemweya upi? Pane espirit inofanira kukupfeka. Unoda kumabasa chaiko, unonyatsoona kuti zveumwe zviri kufamba zvako hazvisi. Chinhu wani chandakaona ndechekuti when the devil wants to destroy you, haagoni kukusiya uri muspiritual elevation. Why? Haubatiki. Ndinozvitora papi mushoko raMwari? Ndinozvitora panoti Mwari vanosangana naSatani. Wobvunza Satani kuti mamboonawo here muranda wangu Job? Mhinduro yaSatani inoti ndamuona Job, asi ndingamuita sei imi makamukomberedza? Job haasi kufamba nemakumbo emweya, ari kufamba nemakumbo epanyama. Asi hakuna unogona kubata Job. Why? Job akatenderedzwa nemweya. Satani ari kukonfesa kuti kana musati mabvisa ruzhowa pamusoro paJob, handina zvandinogona kuita naJob ari panyika yevapenyu. Ndopa unonoti Satani anotokumbira kuti ndinganoedza here Job. Zvonzi muedze usabata mweya wake. Kureva kuti pane vamwe vanhu wekuti kana wakupinda mune imwe rema, zvinhu zvemweya zviri very difficult kunzwisisa. Unoziva kuti ndaimbozvifunga hangu mureal life. Ukataura nemunhu asati ambosvika kuSouth Africa achidescribe food kana freeway, ndopo unonyatsoona kuti vanhu vane mazwi. Unozwa munhu achiti ukapinda muSouth Africa ukapinda mufreeway 200 kilometers usati watena, haiteni road hiyo, kungoenda nakuenda, haina stop sign, hauteni. Asi akamboona freeway inoita more than 40 kilometers pasina exit. Kungoti drive inoti exit, drive chi exit. But unozwa munhu achitaura kuti mafreeway aruko, kana wapinda hapo hauteni baba, kana wapinda unotosvika kuno kuZimbabwe usati watena. Vanhu vachitaura, umwe akataura kuti pfuti baba dzinogara dzakabatwa uko hakuiti. Iyo zvibva vakangobuditsirwa kaklipi kemunhu ari kurohwa. Dzimaiwe vana vapera kuSouth Africa vari kuuraiwa. Why? Ari kutaura zvinhu zvaasiri mazviri. Ndo zvakafanana nevanhu vanotaura zvemweya vasina kupindamo. Anotsanangura zvinhu with imagination, not with understanding. Kana wakuda kunzwisisa zvemweya, tendera mweya kupinda mauri, so that kana wakushanda uri in the spirit, unotanga kunzwisisa zvinhu zvavaisanzwisisa before. Musiyano wevana vatiri kubereka uri pakuti azogamuchira Mwari kusvika palevel ipi, kwete kuti anogona chikoro kusvika palevel ipi. Nekuti chikoro, ndaiudza mateenagers nezuro, ndikati character is more important than academic excellence. Kuziva Mwari, kuita hunhu huna Mwari, kwakakosha kudarika academic excellence. Inini I know one professor asinombobvira akatora license wekuZimbabwe, aibuda paTV aine tsvina, odzokera kumba aine tsvina. Professor cha imi momuziva, handibvumidzwa wangu nemutemo wekutaura zita rake, but maitonyatsoziva kuti muchinda uyu ane tsvina, and aikrosa tauni yese achidhonza bhegi rake remabhuku. But mweya wenyasha wanga usina kumuteera, akaita upenyu hwese ari professor achidzidzisa vanhu, but iye anga asina chinhu.
kureva kuti when you operate in the spirit, that spirit uses you irregardless of your academic excellence. Kune munhu andiri kutaura naye, pamuri kurera vana, it's not how much good looking they are. They will not prosper by looks. They prosper by soundness of the spirit in them. Vane mweyai, uri kushanda mweyai. Ndogara nchiudza vanhu ndikati ukaita vana vako 9, pakaita anoda Mwari kudarika vamwe, ndiye anotungamira vamwe. Even akaita sekuti ari kumashure, nyasha dzeko. Munhu ane mweya waMwari anonetsa kuti haisirike mabreak. Can I tell you this? Ukaona munhu akuoparita in the spirit, 1 haaroyeki, 2 haastopeki, 3 even ukamureva uri kupedza nguva. Do you know kuti mighty men of God, pastors, lay leaders, even vana vesangano vakazara nemweya, anogadzirirwa nyaya so kuti wakomana nyaya ikasvika basa rapera. But painosvika vanhu vanoita a joke out of it. Here iwe kungotaurirwa kadiki diki chaiko kuti wapwanya kapu, inotoitwa hearing. Chaitika chiri kushanda chi, munhu ane mweya waMwari ane tsika yekupinda nepaanoda napo, achibuda nepaanoda napo. Unoziva kuti vanhu vanokuona kuti uri kusimuka, vanhu vanokuona kuti uri kuita zvinhu, asi havanzwisise how to stop you. Kune munhu andiri kutaura naye, ndiri kuedza kumanikidzira munhu kuti usafunge kuti mweya mutsvene idambi, usafunge kuti Holy Spirit mukoma wako. Iyezvi tine vanhu hobo vari kunetswa nemweya yetsvina, vari kunetswa nemweya yengozi, vari kunetswa nenyaya yemadhimoni. Chaitika chii? And there is no condemnation to those that are now moving in spirit. Lo zvayaiita, mutemo zvavaiita ndezvizvi. Kana baba vako vaine ngozi, ngozi yacho yaiuya pauri. Hazvina kunzi the 10 commandments yekunzi usabe, usauraye yabviswa. Pane mitemo yaidzvanyirira vanhu yekuti unoziva kuti kumuri kwedu tine mutemo wakati. Ndo mitemo iri kunzi kana mazopinda mumweya, zvese zvakare nezvipomerwa zvese hazvichararami. Ndine munhu andiri kutaura nezvayo, zvekuti hanzi iwewe unobva kumhuri yakazara n'anga, kana wapinda mumweya, wabuda mukutukwa kwen'anga, wabuda muzvinhu zveun'anga, wabuda muzvinhu zvemashavi, mumweya waMwari, vakufamba nemweya, mashavi haazomira. Ngozi hadzizomira. Asi iwewe unofanira kutanga wabuda muzvinhu zvacho. Kana uchiri mazviri, unorarama mazviri. I want to tell you this. Kuchinja kweupenyu, poverty is a spirit. It's a very strong spirit. Because demoni iroro rakanganisa vanhu. But pakuvakanganisa kwarinoita, rinotanga rakuvharira kuti usatenda mune zvemweya. Ndataura nomwe mukadzi akarifewa to me from Durban. Akandibvunza akati, baba, ndine mukadzi wemakore 34, ndine vana vangu 4. Kwandakaroorwa kune barika, vakomana veko vanopfuura 20 hazi namba yavo. Asi mhuri yese nekuroorwa kwese kwatakaita, hakuna akabuda mu1 room, kusanganisira isu vana tete tese. Ndoita sei kuti ndichinjire vana vangu upenyu? Ndikamubvunza ndikati, wakaroorwa ine makore mangani? Zvikanzi 15, because mwana wake is almost 18 now, 16, 17 thereabout. Ndikati, imi kumhuri kwenyu mumbori vangani? Zvikanzi kweduwo akatokurisisa akaroorwa at 70. Ndoita sei baba? Ndaenda kumapostori ese, ndaenda kun'anga dzese. Ndikamuudza ndikati, unofanira kutenda izwi rangu. Haufaniri kuenda kumapostori, haufaniri kunamatirwa, haufaniri kutaura nendimi, haufaniri kupa munhu mari. Ndakuda kukuudza izvi kuti ukanga watenda muizwi randakutaura iwe, zvikanzi pasina mari yandabvisa. Ndikati, pasina kana sendi. You need to accept this word I am saying.
Ndichipedza kumuudza izwi, manheru iwayo murume wake akabva adaidzwa nemurungu paaishanda gadheni. Zvikanzi ndaakumboenda kune imwe nyika, chiuya ugare mumba mangu uchitarisa imbwa. Pane imbwa dzaunofanira kuchengeta, but unogara mumba mangu. Imbwa dzinogara mubedroom main house, iwe ogara the other side nevana vangu. Uyezve vana vako unogara imbwa uku hakuwanikwi zvikoro zvaunoafoda. Ndataurira Mr. So and so to take your children to private school. There is nothing to do with you. Izwi renhamo rinogona kukusungirira pane zvauri. Chinoshandura vanhu muupenyu haisi nyaya yekunyanya kushanda. Izwi rataurwa muupenyu hwako neataura izwi. Unonzwa Jesu achiti kuna Zacchaeus, nhasi ndinodya kumba kwako. Pari kungodzi nhasi ndinodya kumba kwako. Mweya yese yehumbavha yakaremekedza izwi remusharukwa aakunogara patafura. Asati adya anoti ndaakudzosera zvekuba. Kureva kuti chatambudza vanhu ilevel yezwi rauri kurarama naro. I need to repeat this. Iwewe pauri kutodzungaira, uri kudzungairiswa nezwi rakati haana kwaanoenda. Even akaenda kuJoburg ngaaenda asi haabudirire. Izwi iroro rinobva rauya ropinda muspiritual world, rodominate my activities. Izvi ndichitaura kudai so, kuna munhu kuti ndichitaura izvi mweya yakataura pamusoro pako yakutanga kusenza kuti taakucherwa panapa. Mazwi akataurwa pamusoro pako anotanga kunzwa izwi, kunzwa moto kuti zvakutaurwa izvi zvaane chekureva pamusoro pangu. Kune vanhu vasina kubata vana kwete nekuti vakaremara, asi kune izwi nemweya uri kurarama muchibereko chemwanasikana wemunhu. A word. Zvinhu zvemweya zvinonetsa kunzwisisa, ende izwi haritaurwi nemunhu wese. Kuno munhu wekuti anokunamatira oti fambai nerugare, usati waita 200 meters vhiri ratoputika. Uchimira apo ubva utorerwa kamari kese nemapurisa, kemuriwo kese nekekombi, tipe tiri kutsvagawo pemiri. Yasara izwi. Unoona kuti Jesu pavanouya panyika, even on creation, Mwari vaiti let there be light, let there be this. Vasvika pamunhu vawamuumba, wapedza vawamufemera. Kureva kuti the power of creation is in the word. But the Bible says, in the beginning was the word. The word was with God, and the word was God. Kureva kuti mumazwi ndo mune nyaya yezvemweya. Muzwi ndo mune nyaya yezvemweya. And izwi ro rinobata utano, rinobata mari, rinobata upenyu, rinobata marriage, kuno munhu even akageza zvinengei. Hembe yakapfeka iwewe inogona kutogarirwa dare neladies board kuti ipfupi. Yako iwewe ndo inonzi idi ipfupi. Next week mumwe munhu akauya akapfeka makachena, munogona kupfeka. Chakusiyanisai. Nemeso evanhu anobatwa nemweya uri kuopareta pauri. Meso evanhu anobatwa nemweya uri kuopareta pauri. Semuimba, semuvanhu, pakasvika umwe munhu vanhu vanovhara firiji, pakasvika umwe munhu anovhurirwa yese firiji. Semunhu, ende vanhu vanonzi vanonyima, it's relative. Kune vamwe vanhu vekuti kana apfekwa nemweya humunyimi. Zvinobuda papi mufundisi maakutanga kutinyepera. Rega ndikuudze, Bhaibheri rinoti kuvaIsraeri, zvamakubuda muIjipita, endai mudzimba dzevaIjipita munokumbira goridhe, kwete kutenga. Endai munopiwa chigoridhe. Wakafamba vaIsraeri vachitora goridhe kwakuenda naro vasina kuritenga. Izwi zvakare ndo rinotaurira mukadzi uya vevana, mukadzi wemuprofita, kuti torai zvitende zvamuinazvo, muidire mafuta, iwe hapana magic yakaitwa, hapana manufacturing yakaitwa, pakashanda izwi. Chatadzisa vanhu kuenda kumberi inyaya yezviri kuitika mumhepo. Ukatarisa mumwe munhu so, ushazoti uyu munhu uyu ari kunetswa nei inyaya yezviri kuitika mumhepo. Iwo zvitakagara kudai so, muchibuda so muno
unonyatsoona kuti mhepo iri kushanda pauri ndo inotanga kuitisa zvinhu. Saka nyaya yezvinhu zvemweya yakaomera vanhu kuzvinzwisisa. Kana wapinda muspiritual realm unogona kuita zvinhu zvisingaitwe nemunhu ari munatural realm. Kune nyika mbiri, iyozvi tichirarama tese kudai, tiri kurarama munyika mbiri, tese tiri munomu. Kune vamwe vari murealm yekuti kana muroyi chai asvike kumba, koita vamwe wekuti kwete muroyi, munhuwo zvake ari kufamba anotokutuka. Unotukwa nemunhu ari tongopfuura zvake kuti ima hamuna kwamunoenda, wotonyatsoona kuti kwamuri kuenda kana muchinotengesa zvinhu muri kudzoka nacho chigaba chose chakazara zvinhu. Ndakamboudzwa nemumwe munhu zvikanzi, mufundisi, kune here vakadzi vakashata kana vakadzi vakanaka? Ndikamupindura ndikati hongu vakadzi vakashata variko, because izwi iroro rakanyorwa mudictionary kuti ugly woman even in Bible. Zvikanzi ko vakanaka, ndikati hongu variko, vakanyorwa futi muBhayibheri kuti she was beautiful. However, ndo paane nyaya yangu manje. Unogona kunge wakanaka zvisina meaning kana kushata futi zvisina meaning. Ndo saka uchiona kuti nyaya yekunaka kana kushata, kupfupika kana kureba aidetermine kuri kuendwa. Munogona kunge makareba muine chest hombe nemazipambari emaoko, musina kana masokisi ekupfekedza tsoka refu idzodzo. Varume chaivo avazi varume varefu. Bible rinoti a man is a provider. Even uine mutsipa murefu uchipfeka size 14, muri yako isina chekudya, you are not a man. Tsvaga zita rako uzvipe. Vakanyorwa vanonzi a real man she provides, even akareba 2 centimeters. Anga akatokwana pa description yaakagadzirirwa. Anything made must fulfill the purpose. Waona untinzwa pabati ipapo. Even munhu akaita mateya akadai so, kana aine nyasha anoenda kwaanofanira kuenda, haana paanorambidzwa. Kune vari kufunga kuti makanaka, munogona kunaka muine mamhepo, zviri nane kufamba uri mumweya waMwari. Your physical features are not important because you cannot change them. Can I repeat this? Mazvarirwo avakaita haugoni kuachinja. Kana uri small or big or tall or short, that is God's design. Chaunogona kuchinja kuti Jehovha ndirangarirei, ndibude parealm yevanhu, ndirarame mumweya, ndirege kuitiswa zvinoitiswa vanhu nemamhepo. That you can do. Tine mumwe musikana aimbotiramba tichikura, aionererwa zvekuti anga akanaka. Akatanga kudanana nemabhasi driver tiri maform 2. Taazomurangaridza rimwe zuva tasangana naye pabhasi. Tandipewo lift, tikati kana mabhasi driver achiriko. Apa kuganda rinenge radarika speaker iyi. Iye akaberekwa ari mutsvuku. Uri kunzwa zvinosvibisa mozviziva imi, bvunza enda munobvunzana ikoko. Chaitika chii? Chinhu chiri kukuvadza vanhu ilevel yamuri kuopareta nayo. Umwe munhu akandibvunza akati, mufundisi, ndaparidza ndikati masvikiro ngaatendeuke, varoyi ngavatendeuka. Kanzi unofa uri mwana mudiki iwe. Ino inonzi chinhoyi, ndokune chirorodziva. Ndikamuudza ndikati kana wapinda mumweya haubatwe nezviri ordinary. Ndoda kuti munhu ambotanga kuzvibvunza kuti what level of spiritual influence I have. Tumwe tunhu turi kukunetsai ilevel yespirituality. Ini chinhu wari chandoziva ndechekuti kana maakuda kusimudzwa, denga rinocreata inonzi a wave, then you get shaken. Ipapo ndo pava kutoenda kumberi. Izvi pane vanhu hobho wandainamatira kuti mabasa apere kuti vaende kumberi, because anenge akabatirira pachibasa chisina kana basa. Muri kunzwa? So what am I saying to you? I am saying to you, the carnal man, the flesh that we're born in, it's not enough to see us through. It's not enough to give us. Ndo padazo vanengesa kuna John chapter number 3 verse 5.
iri kuti haugoni kuberekwa patsva. Unoberekwa patsva kubudikidza nekubhabhatidzwa nemvura nekupfekwa naMweya Mutsvene. Kana wadaro waberekwa patsva, waane mamwe mararamiro akasiyana nemararamiro enyika ino. Do you know kuti chiri kunetsa vanhu maningi? Even izvozvizvi tiri kutaura nyaya yemapemisi, tiri kutaura nyaya yemapepa. Kuno munhu wekuti akagara kudai haasati amboita imagination Mwari vachimuitira zvinhu. Kumbopinda muspirit world. What God, this I cannot do alone. I want you to be at work. Can I repeat this? Muupenyu pane nguva dzaunofanira kuti Mwari izvi I cannot do. Do it. Pane imwe songo yakazoimbwa nemumwe munhu akati, Yahweh, come and do what you can only do. Vana baba nana mai, we are limited. We have got limitations. We have got something that we cannot do on our own. We need the spiritual enablement. We need spiritual influence. Even if I need to tell you this. Haugoni kurera vana zvakanaka. Vana vada kunyengetera. Ukaona munhu anosimuka pazere vanhu oti ndakarera vana zvakanaka, it's a lie. These guys do stuff. When they are out of our eyes, they can do anything. The most important thing ndechekuti asingarare hope afambe nawo, anochengeta afambe nawo, muridzi webasa afambe nawo, akuchengetere vana kwavanenge vari. Can I repeat this? Spirit, when you have the Spirit of God, inonziwo the enabling spirit, the empowering spirit. Vanhu vari kunetseka nemweya yengozi, vari kucelebrata madhimoni. Vananga nchinamata manheru ndichigadzirira service inoi, Mweya Mutsvene anga achindiudza kuti kune vanhu vagarisa vakapfekwa mutradition vari kufanira kuita decision muservice inoi kuti mweya inoteera rudzi nezverudzi ngazvibude mandiri. Kuteera kuti ubude paspirit, ubude paflesh, ubude the carnal man, uende ku spiritual level. You have to transform. Ndakambonamatira mweya yengozi, mishoma ikaenda, imwe yacho haina. Why? Varidzi vayo havasati vatenda kuti vanofanira kubreka kubva kwazviri. Pandinovanamamatira vanotenda, vakabuda munomu vanonofunga kuti I belong to them. Every spiritual case yakabva to the devil. Because the devil uses the person in the flesh. He cannot touch someone in the spirit. Ndosaka Bible chiti garai makapfekwa nemweya kuti wakaipa arege kukushandisai. Masikati ano pandiri kunyengetera, ndoda kumbotendera Mweya Mutsvene kutransforma vanhu vari kuoperata in the flesh to the extent that life is on standstill. The rejected, the carnal spirit, inokupa rejection ekuti hauna paunogamuchirika. It's not working. Ukasvika uchida peace job chayo, they don't give you. Vakakupa vanokupa the minimum possible. Masikati ano kune vanhu vandiri kutaura navo. I want people to transform. Kune mweya yengozi iri kufanira kukusiya. Kune mweya yeloitering yekuti unombobata mari but not for long. Then you go back to where you were. Unaivaibata unyatsoona kuti zveshuwa ndine mari. But mweya uyu nekuti hausati wapinda muspiritual realm inogona kurambidza mweya iyi kukudzorera, unodzokera. Kuno munhu anokuudza kuti mufundisi ndakakanganisa. Vakomana vana baba nana mai, ndakambodhila neimwe nyaya inini. Ndikabvunza mumwe murume ndikati, mukadzi wako uyu abuda pachena kuti ane maboyfriends matatu. Wati zvikanzi ndoda kuti angovaregerera, angosiyana nawo, mukadzi wangu ndomuda. And mufundisi, that's not a problem. Ndoda kuti mai havangokuudzai pamberi pavo kuti havachaiti futi izvozvo.
ini mukadzi wangu ndomuda, izvo zvinobva ndatoenda naye. Iwe kungobatwa uchikwazisa munhu obva ndirongedzai bhegi renyu muende kwamakabva izvezvi. Aiwa, tangomukwazisa, handimuzii. Ndidi zvemabhikosi. Chinosiyanisa vanhu mweya iri kushanda mumunhu. Kune vanhu vari kutenderedzwa nemweya, vari kurarama in the carnal spirit. You are so much dry into the flesh. Zvinhu zvako hazvina kudirwa nyasha. Nyasha dziri pauri ishoma. To the extent yekuti mamhepo ari kukutambisa. Nguva dzakadai ndinotenda kuti pandinotanga kuita madeclarations akadai, mweya mutsvene unosecha vanhu. Kune vanhu vari kugara. There is no condemnation to those that have accepted Christ. Nyaya yekuti iwewe unogara uchiteerwa nenkozi yakasoitwa nemadzibaba nehope nezvakabatwa nemazwi akatsvuka madzimbuya anoramba pamusoro pako. It's a level yetransformation. Yekuti there's no Bible panoti there's no condemnation to those that are in Christ. Hallelujah. Pane zvandiri kunzwa mandiri. Kune mweya yenkozi iri kufanira kusubmit. Nemweya yerejection iri kufanira kusubmit. You must not live a life like that. We have to terminate this chapter. Umbopinda mulevel yespirit yekuti kana wakufamba unoziva kuti kuno munhu wekuti anoti mufundisi handakudzidza, I cannot drive. Ndine magrade 2 anotodrive. It's a spirit yekuti zvinhu zvako hazviende kure, zvinotenderera panzvimbo 1. Unoyatsoona kuti in the next 5 years I went forward, I came back. I went forward, I came back. But wozotarisa at the end, pawanga uri ndo pawangotangira uri. It was force rising. The spiritual man. Kana ndane mweya waMwari, ndakafanana nemhepo. Handinzwisiswe kwandinobva, uye handinzwisiswe kwandiri kuenda. Kune mweya wekuseterwa matraps. It's a spirit. Kuti vanhu vanogona kukugadzirira. I can tell you kuti hakuna mufundisi anorarama more than 5 years in ministry asina kupomerwa. Chinomuraramisa inyaya yekuti mweya uri maari unogona, unenge uri stronger kudarika ma-accusations. Uye hakuna munhu anogona kusiwa akadaro nemamhepo asina kuedzwa. Mweya uri mauri unofanira kunge uri stronger than the ammunition they are raising. Can I repeat this? Pavari kugara matari vachiti ningi anogumira apa, izwi ravo ngarisangane nezwi rakasimba kudarika rataurwa ku the other side. Ndaitaura nemumwe munhu akati, mufundisi, pandakaenda kumusha vakabika doro, vakati ani naani asina kuita izvi anoita izvi. Ndikati vakabika doro vakabika, handisi kuramba. Asi isusu toda kumbonzwa kuti denga rinoti kudii pamusoro pako. Tisati tanzwa vabiki vedoro, tinezwi riri nani ratinogona kunzwa kwariri. Kune munhu wandiri kutaura naye masikati ano. I want you to make a decision. Ndoona kudzinga mamhepo ndiri kunoku ndikangobvisa bhachi rangu, I can use it. Asi before I do that, ndaumbotsvaga vanhu vekuti pawakagara ipapapo uri kuti mufundisi, you are talking to me. Uchiri musense mako uri normal. Kune vasina kuuya ndichavadaidza madaidzira ndovaita. Asi ndiri kutsvaga munhu wekuti pandatanga kutaura une conviction yekuti nzira dzangu dzakanyanya kumirwa nevanhu, handikwanise kuenda kure, ndinodzokera panzvimbo 1.